kwatikuita vatariri veSlyMedia TV pano tokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge chiitika munharaunda dzatigere. Zita ndinonzi Simba Rashe wekwazvidza ndinaDaniel Kachere akabata kamera. Nzvimbo yatiri inoyi kuEpworth kwaitika nyaya inotyisa nhasi uno yekuti vawana mutumbi wemunhu akangobayiwa nebanga akafa pamashops pano patiri panonzi PaMusasa. Nyaya iyi yashungurudza vanhu vazhinji nekuti musi weMande zvakare iro vhiki rino iri pane umwe akawanikwazve akafa iyoyo nzvimbo inoyi. Zvino vagari vekuno kuva kushungurudzika nezvazvo kuti chii chiri kuitika. Tafambira nzvimbo iyi, regai tikurukure nevagari vemuno vaona nyaya iyi yaitika, vaona mutumbi wemunhu akapondwa uri pano panzvimbo, kuti vatiudzewo kuti ivo sevagari vekunoku nezviitiko zviri kuitika nemamedha ari kuitika muvhiki rimwe chete kopondwa vanhu vaviri vachibayiwa nemapanga vari kutiwo kudii. Regai tikurukure nevagari vekuno. Indakabuda mubhawa nditotiza munhu wangu nchienda kunoita wetu waendaita semunhu wataiona ari mubhawa. Ndakaona akadonha pasi achitofema, aitoratidza kuti inangu handa kuziva kuti kufa yakati kuti asi yanga asati afa. Ndisvika ipapo ndakasvika ndikamubata, bamunini chii, ndikatomusumudza ndofunga chest yake yaitoti pamakumbo pangu apa. Ndikamupukuta ndoputira padhirezi rangu, asi kufema kwaaita inanda kuziva kuti chii chaichiitika. Ndikabva ndikaenda kumba, ndichidzoka ndakaona munhu wachichema. Nanhasi aisi hama yangu asi ndini mangwana. Zvandibata nanhasi nyange vanhu vanoona zvavo vangataura zvavangataura, asi mukuona mwana uyu ndasvika pakurara pano ndichitombonolayita unge hama yangu, asi vanhu ngasaona naye unge siri vanhu. Mangwana nziwe, mangwana nzini. Handisina nangu zvekutaura, ndinongoti Mwari handikwanisi hangu. Mungandiona nge ndakadhakwa asi handina. Mukomana uyu handina chekutaura, asi ndinoti Mwari vanhu ngawasadaro. Saka muri kutaura kuti pamakamuona ipapo anga asati abayiwa here muri mukati? Atobayiwa asi handa kuziva kuti munhu abayiwa. Ndaingoti pamwe muvanhu vangonesanawo sevarume, munhu angodonha asi achamuka. Panguva dzandikamubata inini ndichomuti bamunini ndichomupukuta chitiudzai kumba kwenyu, tiende nemi kumba kwani. Anga asingachataura, anga asingataura. Munhu wokuti aingofema. Ndikati pamwe munhu akadhakwa. Dzimwe dzenguva munhu kudhakwa kwakaita peni yapa achaita sei zvechiwa ndavata pano ndichifungudza kuti mukomana yachamuka, asi nekutozoona kuti vanhu vakuru vasvikawo zvikanzi aiwa pasina chii. Handikwanisi kutaura zvandisina kuona, asi ndakaona mukomana adonha. Handizi kuti chii chakaitika kuti chii. Ini rubatsiro rwangu zvechokwadi ndakatosvikawo ndikatomusumudzawo, ndikatomupukuta kumeso, chibuta ropa raibuda shoma shoma nemadhaka. Chipamwe bamuni vachite sei, asi ndazoona vanhu vakuru vasvika nzi hapasina munhu apa. Kati shuwa here, ndikasvika ndikanolaitawo, asi yei hationane sevanhu mulaifi. Maimuziva here before Chokwadi chakanaka, ini handiti munhu wandaiziva, asi ndakatanga kumuziva nezuro kubva kuma 9, 10, 11 chaimuona. Akatondiglita 2 times ndine mufeso wangu kule sibo hatimwedoro. Saka ndikazobudawo nchinzvengo mufeso wangu pane zvinongoitikawo mulaifi. Ono munhu akadonha, akatosvikawo pane vanhu vanga vakatongomirawo. Akati aimisei munhu mani mutsai munhu, kanzi gulisei munhu, kati aiwa rega ndimusumudze atiudze kumba kwake, nekuti munhu anenge adhakwa handauza kuti munhu angatoiswa angatokuwadzwa panguva yacho. Saka ndikazoona munhu yakuwadzwa dai handati pamwe munhu akudhakwa, munhu kana akadhakwa it's obvious munhu aite sei anomuka. Handa kutoziva kuti ndokutosiyiwa kwedu. Ndofunga ndo mashoko angu, vanhu hationanei sevanhu. Zviri nani kana uchida chinhu kumunhu muudze kuti ndipowo chinhu, kana aramba ingomusiya. Usasvike pakunorasikira munhu upenyu hwake nemhuri yake nehama dzake, nyange nesu tiri hama dzake, nyange tisina ukama naye.
sevanhu vamwe chete. Dzimwe dzenguva ini mangwana ndindachidonawo ondibatsira ndiye, asi ndinongoti mukomana inangu handitizorora, usazorore, tsvaga vanhu vako, usvika waita sei wavawana ende usafe sehuko nango ndisina kukama newe. Noti Mwari ngaamususikidze kusvika azorora mweya wake, mhuri yake ngaichengete, asi ndinoti vane zvavakabata maoko avo. Mukomana usaende, dzoka. Ndinotenda nemashoko angu. Mama, tiri kuno kuEpworth, tawanzwa kuchinzi kwawanikwa mutumbi wemunhu akafa pano padhuze apa. Asi tiri kunzwa zvakare kuti mande kwakawanikwa futizve umwe mutumbi padhuze patara apo. Imimi semugari wekunoko, nyaya idzi munodzogonawo sei, munoti kudi? Ndinoti makadi yenyu. Chokwadi ichocho. Isusu hedu hatina kunge tasvika panguva yacho yakaitika zvinhu izvi manheru, asi zvinhu izvi kunzi zvaitika manheru kuma12. Isusu tazongoitawo zvekunzwa makuseni kunzi hande munoona munhu akafa pamashops. Sekunzwawo kwataita ndokubva tauya, kubva taona zveshuwa munhu aripo. Vanhu vachingotaurawo kuti aive mubhava, vanhu vakaita se vakanetsana. Saka zvisinei kudaro, hama dzacho dzemunhu dziripo, polisi yanga iripo. Polisi yauya yabatsira kusvika bhodhi yaita se yatakurwa, ikatora hama dzikaenda kupolisi. Saka kuti tizoziva kuti vazozvifambisa sei vakupolisi, asi zvekuti munhu akaurayiwa ichokwadi ichocho. Ndofunga hapana 2 days kumhiri kwetara futi muri muno muEpworth kune umwe mutumbi wakabva futi kuurayiwa. Saka tinongoti pasvondo rino iri rese mitumbi miri yafa munzvimbo yeEpworth. Saka isusu sechikumbiro chedu vagari vemuno muEpworth tinotokumbira kubatsirwa, nekuti nzvimbo inoyi inzvimbo inongoti munhu wese afunga kuuya kuzoita mabasa akaipa anouya munzvimbo munomu osvibisa musha unoyu. Musha unoyu kubva tichitanga kumugara tina kumbobvira takanzwa zvakaipa, asi nekuda kwekuti vanhu havasi kukwanisa kushanda kuti vatsvage mari, vakuita basa rekushanda vanhu. Saka takutongokumbira rubatsiro rwekuti semiwo munokwanisa kuti miririra mune mauya kudai, hamuna zvimwe here zvamungakwanisa kutiitira sevanhu vemuno munharaunda, mukwanise kutibatsira kuti tibatsirikane, nhamba yekufa kwevanhu iite shoma, kana kuti nhamba yekubatwa kwevanhu vari kubata vanhu imboita shoma. Hamuna zvamungakwanisa kutibatsira nazvo here, kana iri kunzi kuti kumbiriro kana kuvakuru chaiko kuti muno musha mumbowanawo security inoita se inokwanisa kuchengetedza musha unoyu, zvinokwanisa kutibatsirawo kuti vanhu vakwanise kumboraramawo, vanhu vaende kumabasa, kana kungotsvagirawo vamwe mabasa vasina mabasa vari kuswera vakagara musha muno vachiswera vachigarira vanhu vachiita se. Nekuti zvinhu zvinosiririsa handiti kuti munhu asingarware, munhu amai akaona nezuro ongomuka achinzi munhu uya hakusisina, zvinhu zvakangooma. Munhu atorasikirwa nemhuri yake, atosiyawo mhuri yake, handiti nekuda kweumwe munhu. Hamuna zvimwe zvingakwanisike kuti zviitike rekuti vanhu vakaita seivavo vakabatwa vatongwe mumatongerwo avanoita ekuti havafe vakaita se vakakwanisa kuita nyaya dzakadaro. Chikumbiro chatiri kutokumbirawo kwamuri imimi kuti kana pane zvimwe zvamunokwanisa kutiitira tiitireiwo. Imimi vachona vemagare kunoko, how safe are you nyaya dzakadai dzichinyanya kuitika so? Isusu vagari vemunomu kugara tinotogara handiti, asi nekuda kwekuti ukaona chinhu chichiitika handiti hauzokwanisa kuti uzive kuti chinhu chichaitwa nani. Seizvezvi tangosvika handiti taonawo munhu akangoita se akatofa, kuti tizoti aurayiwa nani hatizive. Tangonzwa kunzi kune munhu akafa, tikangouyawo semafiro aita se aita tikaona. Saka zvinhu zvekuti zviri kutoshungurudza musha wese nekuti munhu aitwa izvi munhu wokuziva handiti, ende munhu watakatoona nezuro. Saka zvinhu zvinongorwadza, zvinhu zvakangoma zvekuti tinotokumba kutochema, tachema zvekatatu tasingagume kuti rubatsiro, kuti hameno kuti mungatikwanise kutibatsirawo sei kuti tikwanise kubatsirikana. Imi ndimukatotudzawo mazano ekuti todai kuti zvinhu zvedu zviite zviendeke. Anga akakuwara zvakadi munhu uyu maonero amaita imi? Inini hangu handina kusvika panguva yatanga kuonekwa munhu,
ndasvika munhu avharwa nemapurisa handina kuona kuti zvii zvaitika pakuwara, asi pavazomuvhura vachimuisa mota ndangoona achibuda ropa kumeso, zvekuti ndizoziva kuti anga akabayiwa pai nepai handina kukwanisa kupaona. Tinotenda mama nekutaura nesu nekutipawo zvamuri kuziva panyaya iyi. Regai tione kuti tingakurukura nevamwe here vatipewo muono umwewo wakasiyana siyana. Asi imi kufunga kwenyu zviri kukonzereswa nei zvese izvi? Nyaya iri kukonzeresa vanhu havasi kuda kushanda. Zvinhu toziva kuti zvinhu zvakadzvanya munhu wese, handiti? Asi munhu sacrifice one paunogona, handiti? Kuhodha maputi chaiwo uchitengesa, handiti? Unowana mari yekuti uraramise mhuri, handiti? Izvezvi mvura yanaya kuenda mumari chochaiyo kunotimba minda yevanhu unoita kuti mhuri irarame, handiti? Saka chiri kunyanyoita kuti zvidaro nhungo chadzo dzekuti munhu ashande ariritire mhuri yake, handiti? Ndo zviri kupa kuti munhu angofunga kuti uyu ane mari, ndaona ari kutenga doro, saka andone mari nhasi manheru ndinaye. Ndo zviri kuita kuti nhamba zhinji iwande yekuti mbavha dzitese vari kuona ngekubata vanhu kana kuti kuponda vanhu zviri nyore, but hauzivi kuti unenge uchizvigadzirira dambudziko kumberi reupenyu hwako iwe nemhuri yako nedzinza rako. Havazvizive izvozvo. Tinotenda mama nekuti taura nesu. Nguva yekufarwa mabhawa haisi kukomborera. Vana vedu zvinodhakwa zvachoka havasi kurambidza vana kupinda mabhawa. Vana vari kupinda mabhawa under 18 mwana anenge ari mubhawa anenge achitei. Mbavha dzaakuba dziri kuba nevanhukadzi. Mukadzi unokechwa, murume otera unobaya munhu. Hazvina zvazviri kubetsera. Security hatinayo muno muishoma. Ngavatipo security vaurambidzwo vana kupinda mabhawa. Zvinodhakwa zvacho ngavanyime vana. Zvinondibata nekuti munhu abayiwa haana kusiyana nehanzvadzi yangu, haana kusiyana nemwana wangu. Zvinondirwadza. Ndosaka tiri kutaura chichemo chekuti nguva dzemabhawa ngavaziwe nguva dzekuvhara. 3 o'clock hadzisi nguva dzekuvhara bhawa. Vanenge vachitengesera nina 3. Isu tine takarara tine tiri mudzimba. Chero mahora akanzi anomira mubhawa anopinda mubhawa. Ngavaziwe time dzekupindawo mubhawa, ngavaziwe vanhu vekufambira. Nekuti hazvina zvazvinombobetsera zvekuti uri kuenda nokechwa kubva kwati munhu wakechwa naye wacho apondwa afa. Zvinorevei? Tikunzwa kuti pane umwe akapondwa futi. Svondo iro rino zvakare nenzira yekubayiwa nebanga. Chokwadi. Atovigwa nhasi mukomana yeye. Akecha futi girlfriend asvikirwa ari mumba memunhu abayiwa nebanga afa. Saka zvinorwadza sei? Izvozvi nhasi unoyu kunotori nemwari kunzi ari kunyuka apondwa futi nekubayiwa nemapanga nemascrew drive. Tatone 3 nhamo pasvondo rimwe chete rekubayiwa nemapanga. Nyangwe kanzi Epworth yakanyanya kusaraka, zvimwe zvacho tisi kutozvikonzeresa tega nekuti tisi kuzviita. Saka ngapagadziriswe papo security ngaione zvekuita, mapurisa ngaashande basi. Tinotenda mama nepfungwa dzamatipa idzi. Ndinofunga vanozvinzwira vega vari kumberi uko, vanozvinzwira vega voitawo action nekuti ndofu chinhu chinorwadza. Zvinotorwadza nekuti iri hanzvadzi yako ndiwo wafirwa, unonzwa sei? Iwo ndouri kukechwa, ndouri kune hanzvadzi yapondwa, unonzwa sei? Zvinotorwadza, zvinobata mufunge. Seni ndiri kubatikana zvototi ndingadai kwangurunzi ndini ndinoita mupurisa aka munoswera musisina mbavha.